Pasina umwe wangu wasina usunguka. Because ndokona uzosangana dambudziko iroro futi. Ndanisina kuzvironga because ndanisina kana girlfriend ndimukamubvunza ndaimuchengeta taigara sei takonana futi muromo wake mambo anongorutsa mashoko musi wayo yanga iri Saturday kusora zuva wachina ndabva kumutsira ini kwandiri akashata mambo from Norway ungonzi uchashaya munhu anokuchengeta zvakanaka chiedza papa vene 4 days ndichigara nasisi wake uko Bigstone vakati maigurandei pamwe murume wenyu achayanzwawo tsitsi akakuteera yakakuturai saka tete ava ndo vanga vati kana achikudai megu ngauye akutorechi kumba kwavo tete akabva ati handikwanisi vatete vakati saka inini wandikwanise kuuya nemukadzi wako ikoko nekuti mangwana zvinozonetsa moita futi nyaya wonditi ini ndindakadzoka nemukadzi indandamudzoka ndichamudi muperekedze kumba kwavo mubvunze kuti ndogara ndichimurayira satete wake kutogara pasi cheko ndichimurayira ndaimurayira kakawanda ndikasvapa kuzomuti umwe musi ndikamuti chimboenda kwatete wako akaenda kuhindono akadzoka pati mambo inandizogoni kuti muna kuti everyday inenge ingori muromo iye nemuzukuru wangu muri mahausgero wangu wese wari tu hapana mhosva yanga iripo ipapo mambo pazuva rina mukadzi anotozokufunga kukusungisa so sungo vakwa mambo kusungo ndakagara mudare anachita azvigoneri zvibva zvangu taunzi azvigoni kuti ndai munofunga nezvazvo makudaura manazvo isi nichandotasa mwana chao anzi wangu saka wangu achida kudii ndopaakatanga kundirova achindirova kudaro ndakabva ndatora hangu foni yangu ndikabuda panze kuti ndifonere sisi wake apa anga asara achibudisa hembe dzangu achikanda panze achitonditi chienda kumba kwenyu ndobva ndabuda ndobva ndaenda pamashops pacheguta panobva ndatenga airtime ndobva ndafonera sisi wake ndobva ndavaudza bvavati amirai maiguru ndouya izvezvi ndafonera sisi wake ndopa ndakafonerawo hanzvadzi yababa wangu tete chivaudzawo nyaya iyo yanga yaitika vakabva vati amirai ndivafonera bamunini muye kumba vakabva vavafonera zikanzi vakuvabvunza nyaya akabva kwanzi akati zvamanzwa ndizvozvo kwandiri muri kudei ubva akata foni ndo zvavakabva vandiudza tete vasisi vake vari kuPikistone vakabva vasina 3 hours vakabvawo vasvika tikabva tadzokera kumba kuya tikaona asiko vakabva vamufonera zvikanzi ndiri kustadium pane zvandiri kuita tatombomirira dzinenge 1 hour ndopaakazosvika tete vakabvunza zvikanzi kochiko chanetsa zvikanzi iye haana kukudza here ati inini kwanzi handigarike naye saka iye ofuti handichakwanisa kugara naye saka ngachienda kumba kwavo ndanichitofunga kuti ndichatoona apedza kurongedza zvinhu aenda achimba kwavo zvanzi une chokwadi dambudziko riripapo izvo ndezvakaitika zvakazokonzera chii zvikazokonzera kuti andirove akabva nditi hachandidi enda kumba kwenyu saka makarambusa mauya nani auya nababa wangu pano mama hama yangu zvarikutaura ndo zvakaitika kuti nyaya yakatangira ndekuti anga ari makuseni so angaiti amendengeri Saturday ndaita toenda kutoilet ndatobata bhaketi remvura iye achibika porridge kwakuudza muzukuru wangu kuti sekuru wako wachashaya munhu anovachengeta zvakanaka from Norway makuseni tatongomuka ndopa ndakabvunza ndakabva ndatotadza enda kutoilet ndishaya kuti mashoko iwayo abve zvabva zvatopera shandi zvabvepi mashoko iwayo chichena ndamutadzira anovachengeta zvakanaka anogara navo zvakanaka ndakainini ndatadzira zvakandibata because mashoko iwayo anenge abvepi mama from Norway kungoti makuseni kungoti imi mongomuka muchiudzwa ukatonzi
verenga mhosva dziri munyika dziri serious unotoisa papo. Hai, nindoisa ipapo ini. Bozi mambo. Pasina zvandatadza ngonzi eshe anogara anokuchengeta zvakanaka. Wakabvunza wakazofonera girlfriend? Ndakafonera vamwe musikana wandowirira nayo ndakangofonera. Ndandisina kana girlfriend. Bozi. Ndaive nadzo. Ndakatotanga foni. Apa ndisiza kuti dzirimo here kanitarisa. Aiwa ndinazo. Ndakafona. Ndobvawati warova mukadzi? Ndakamurova. Pandakazotonyatsa kumurova ndipairatidza kuti wanenge wanga wafurirana nanzadzi yangu here hamene wauda kundivharira dhoo ndichida kubuda mumba waundidzika iratidza kuti waida kuti pane zvawanga wafurirana. Kokutoshaina nako. Mhosva. Ndoziva. Ndovanga kurega kutori nemasangano anomirira nyaya yemhirizhonga dzemidziyo. Wakambozvaira kuti vakadzi vakachema kuti ushungurudza mudzimba, ende ndokumwe kushungurudza uye unoudza kuti inguva yakatoshaya anomuchengeta zvotorovesa nekukanda mabhegi panzi kana kuti wanga ugara wakaronga. Mambo panonetsa kuti mongomuka mufuzwa nemudzimai wenyu mashoko evanhu. Tomboti mashoko ewataurawo angatorovesa here zvokutoratisa munhu panyama. Kusva pakuzorovana kamambo munenge wambobvunzwa pane mashoko amwe anenge akuzotaurika mutadza kuwirirana. Haungonzi bhozi ndakatomubvunza zvakanaka. Ndikatobvunza muzukuru wangu ndikati iwe mashoko aya abvepiwo mashoko. Handizivi chicha chaitika. Akaniudza kuti iwe unomana mukadzi ndine house girl. Zvava zviri zvemusiwo here mambo mugona kubvunza weipapo. Bhozi musiwo anga ari makuseni tichangomuka achibika porridge. Asi wakambozvitaura here? Mumashure uko ndakambozvitaura. Vazvibatanidza. Saka manje vawana munhu wokudza wakaudza muzukuru. Hai anga asi kumusi wakataura. Pandakataura izvozvo anga aripo. Anga aripo. Asi iwo zvava zvakanaka here? Pandaizvitaura ndaitoti iye nemuzukuru wangu muri mahausgero angu wese wari 2. Nemhaka iyi hapana mhosva yanga iripo ipapo. Kuwanda mahausgero awa handiti sekuti muzukuru ndechimuti muzukuru ndipomvura ndipomvura ndikati muri mahausgero angu zvinorevei? ndo pandakaipa hausgero zvinorevei? hausgero musikana webasa. Saka mukadzi wako ndiye musikana webasa? Ya sekuti mukadzi wangu ini musikana webasa mumba mavo. Hatuda kuenda kumukadzi wako wakaitwa kuti mashoko ewayabazi. Munhu achiti akaperera rudimaiwekana wonzi uri musikana webasa. Handizivi vangu kwaari. Akarwadziwa nazvo ndosaka akazoti sekuru wako achashaya munhu anoti kosei naye mambo asina kundibvunza musiwo wese mumabvunzira ndakamutauri. Akadii kundibvunza kuti kundaita sei pauri kundiita hausgero ndepako. Unoziva kuti kudini unogona kutaurira munhu chungu chitora nguva chimudyira mwoyo. Semunhu iwe unotemba karati iwe hakagoni karati. Ndobona pamwe vakati vachazvitaura vamwe musi wakasununguka. Ndogara ndakasununguka ino. Uchiita karati mukadzi? Unenge watoboekana ukaona watosvika padebero. Ndakatombominisa futi kwatete wake ndikati mboenda kwatete wako takonana futi. Muromo wake mambo anongorutsa mashoko. Musi wayo yanga iri Saturday kusora zuro wachina ndabva kumutsira. Aya mashoko aya ini kwandiri akashata mambo. From Norway ungonzi uchashaya munhu anokuchengera zvakanaka. from Norway pane zvawakataura mazuva. Aiwa kwakutsvaga kuda kubatanidza kwaakuita uko. Wako unoti wewe uyavubvira akanaka. Kwaari akanaka. Singazivi kwaari. Kokufona musikana wake mukadzi wako ari kwakanaka. Saka apa tiri kuti kudii apa izvi? Ndatouya kunzwa kuti toda watonzwa newe kuti wakaramba mukadzi here kana kuti makakonana munhu uchadzokera hendume? Kumba handizivi kuti uchadzokerwa bhosi pandakamuti adzoke akaramba. Saka bazi nezvandatoona ndatoona kuti mitemo iyoyo yangu yekumba ndova ndiri kupindura ka kuti nezvandiri kuona nemitemo yekumba kwangu ka nezvaatova iye zvazvichatowirirana kurova kuti iye pamwe achisina na mumwe wangu wasina kusununguka bhozi ndogona kuzosangana nedambudziko iroro futi.
handisina kuzvironga bcause ndandisina kana girlfriend mukamubvunza ndaimuchengeta taigara sei mazuva ese pane here chaishaya mumba ndaisvika mumba nenguva ndichiti ndezvekuti ucharoora mukadzi kuti haazombofa akaramba achimbokuregera uchiita zvaunoita achitadza kutaura futi semunhu ndinozoti ava vakatokunzira tsitsi vaifana kutokusungisa ndatoona kuti togiya kuti ndakamurova ndandisikugiya asi ndiri kupindura zvamabvisa aifana vatomusungisa aifana kutenge aine nyaya yekurova iyo yakazvimirira kuti azive kuti akazorora mukadzi asokurova mukadzi munhu mukuru akatazira munotaura munodedza vamwe vanhu muyana iwe kana une chipo chekurwa ndianozviona morwa zvepamutemo chero ukabva mazino zvinhu zviregista kuti vanhu vari kurwa mukadzi munhu asina simba rakafanira saka ukanga uchingomurova chero paaniraaiozapa ukamurova ndiwe but ndiwe wakamboti wangopindurwa kana kadiki nokuda kuti une simba wakudiki saka mitemo yakaisirwa kudzivirira vanhu vasina chiizva sina simba asi vaine kodzero dzavo dzekuti munhu anofanira kurarama nyama yake isina zvinoinetsa kukonzerwa nemunhu unobona so iwe utori munhu but toda kunzwa iri kuvabereki vaibvunza nyaya kudai aimambe yamuri kuti chii murume ati kanzi pane zvaakunetsa zvikwenda kakuda naimukarama paakandishedza papave ne4 days ndichigara nasisi wake uko bikiston wakati megurandei pamwe murume wenyu achayanzwawo tsitsi akakuteera yakakutorai saka tete ava ndo vanga vati kana achikudai megu ngauya akutorechi kumba kwavo tete akabva ati handikwanisi vatete vakati saka inini wandikwanise kuuya nemukadzi wako ikoko nekuti mangwana zvinozonetsa moita futi nyaya wonditi ini ndindakadzoka nemukadzi indandamudzoka ndichamudi muperekedzei kumba kwavo mihama yake kuti takatatasavanendisisi wako vakati vaida kuti iwewe zakushanda dziyauya usvikati sisingauye kutura mari yako kumba kwacho handikwanisi kusvika nchida akuiti saka ndakamuti iwewe kumba uri kuziva uya kumba anandauya bcause ini handingaendi kumba kwemunhu andinenzi mukwasha andisingazivi mukwasha andisingazivi maizwa nyacho kwanzi pasanga hanzvadzi yangu iri musango handiziri kunangapo kwatete vangu ini nanzvadzi baba akaramba kuuya vagara mumasiri inoita ndizvi ndongotsvaga izvozvi handina zvinokati ndiri kuita chaizvo ndovanga wakarora anhu angobvisa takirai kuno nenhanzi saka wakuta uchemuka mambo pazuva rina mukadzi anotozokufunga kukusungisa so wasungiswa kudii sungwa kwamambo kusungwa wasungwa papi ndakagara mudati vanhu vanotokuda ivavo kona munhu achiuya kuno ndomatare chivanhu pane wakasungwa kumapurisa kumapurisa wakasungwa akaona tazviiti akati toda kuenda kune vanhu vanoyananisa vanhu ende haasiye futi auya havasi baba here havasi vabereki mubereki ndi auya notii asi kuti wakutika kuti uribhezi mukadzi wakafonera handina ndina kana munhu wekuti danzinganzi mwana yakati mukomana mune vangani ne1 saka unoona kuti ukaramba kumukadzi wakona kudira kumuramba pane zvinhu zvatoda tubati yani zvinhu zvatoda kuda tiuripe kubhadhari haurambi mwana womunhu ongoenda
pane zvinhu zvinofanira kupata kwakazvarwa mwana saka pane kachikamu katoda kana wazoti uri kuda kumuramba saka kana wakuda kumuramba uchatudza unouya umuramba but hazvisi nyore pane zvinhu zvawachafanira kupata ndo mashoko angu kuramba hako unogona kuramba nemuromo zviri izvo but pane zvoda kubatarwa pamwana zvoda kubatarwa ndikantodiwa kamate katosimba kutira kuti saka kana wakuda kumuramba unouya pano padano ubvisa kuramba mukadzi tochikuchacha tochikudza kuti kanguva yakati tikuda zvinhu saka ndinofunga nezvazvo ndisingazoita zvasina kusununguka kuti zvingova ini ndine vamukwasha wangu pavakaita nyaya dzavo idzi azvanzi yakembe yakandifonera ini nobva ndati ndipedzai nyaya dzani ndazviona hangu ndatozviona saka tingatenderera tikadii saka munoona tinoda kuti toda tomuchacha plus ithird marriage ishi ithird marriage kune vamwe vaakatodzinga nenzira ndakatodziwa neazvanziratiringotara nezvatikuona izvozvo tichamuitira zvinhu zvekuti next time akaramba munhu achaona mukuoma kwazvo hatisi kumurambidza kuramba munhu asi anofanira kudza kuti hazvisi nyore hakuna zuva risingasvike ndo zvatati vaizouya havo umwe musi vaenda vangonofunga uya umwe musi iyane zvaataura mambo ipapa taura zvawataura iwe kuna mambo vanogona kuva vasina kukubata kukunzwa zvakanaka ana achiti hazvigoneri zvibva zvangu taunzi hazvigoni ndikuti ndai munofunga nezvazvo makudauramba nazvo isu nichandotarisa mwana chao anogona kukurudzirai kuti muramba mambo mukadzi ndasingadi kumuramba asi chinoteerere handisi kukurudzira kuramba mukadzi nekuda kwemwana mwana kana ari wako zveshuwa ukaona waramba mukadzi zvakuti mwana anenge ari namai nhamo inenge ichiona mwana kana kugarika nene iwewe zvimwe zvacho zvichakurwadza kana kufadza andizvazvoni ucharorama mukadzi wewe hana panombozoda mwana semadiro anoitwa namai ake uyu acharorwa varume vedu titakabudza toona kuda mwana womukadzi kuitira kuti kufadza mai vacho kati kune kumwe kwandakabva zuro ndakandaenda kwangu nemakobvu nematete nenyaya yemubva ndiri kwenyu saka haisi nyaya yakanaka yekuti mwana aite mubva ndiri so ndikuti funga nezvazvo kuna ani pano kosisi wako handisiimba kwavo ngoti nasisi chete padhuze ukama wakumonzi hauna mwana sekuru ari kutauni ndikuti nini chamazvo rega kumhanya kufunga nyaya yekurasa mwana wangu nekuda kwezvinhu zvidiki diki zvakutaura izvi zvidiki aiva rinobasa tutaura nyaya tinayo iwewe kana wati unoraura mukadzi but haugoni kuti ukotoya panapa utoti haana toya kuzoramba kutobvisa kuratongwakazvirungu kuti ndamunofunga nezvazvo ozoya kuti haandafunga kuramba mukadzi uya womupa kupu ungambona zvifunga adhivaitira kuti kuvanhu vamoshamwari nekuti unobvunzwa une vamwe vakuru veushamwari dzako dzimwe shamwari dzokudetsera kuti ndafunga mukadzi
kuti akati muzukuru wangu wachishanu achini saka akadziya nchangu ndakaipa zina usavanza taura zvakaitika chenu handitaura mambo asi ava ndichitaura zvinhu zvakaitika kawandika mambo ndachitaura zvinhu ko zvimwe mufunze kuti ndogara ndichimurayira satete wake kutogara pasi chaiko ndichimurayira ndaimurayira kakawanda ndikafamba kusomuti umwe musingangamuti chimboenda kwatete wako akaenda kuhindono akadzoka bati mambo ina handizogoni kuti muna yekuti everyday inenge ingori muromo ichingotaura munhu atsiurike zvese kutaurisa nekusatsiurika kwekuti tetona baba mumba tese takaenzana everyday zvafanira kuti munogona kuudza mudzimai wenyu kuti izvi zvakati zvandizvino handiti ine polite way but munhu anotokupindura inozoguma yatova nyaya anytime paunogona kutsiura munhu inoguma yaanyaya anytime paunogona kutsiura munhu inoguma yaanyaya muromo unenge uchingotaura nyaya iripo apa nyaya hombe ndeyemuromo so mambo zvese vateerera vanzwa chavarapa idecision yekuti yawapa iyi saka vari kukupa dzimwe 2 weeks munodzoka kudare musi wa5 wozouya zvavari kuda panguva iyoyo wouya uchitaura udadaro daro dwe ndakanofunga zvakanaka mhuri yangu ndakuita ndakanofunga zvakanaka mhuri yandichari musi wa5 ava kudai unenge uda kuti imwe mari yafanana neyanhasi unokuya chete icontinuation yedare harina kupera inyaya yako iri kudhara chero kana tuezi inyaya nenyaya unodzoka musi wa5 shungudza chomwandize kuti handifaniri vana vanosara vasina vabereki vakabata kuti wawande kurambana kwevanhu hatidi hatifani kuti totofara kuti hana tsine vanhu chete varamba mukadzi bhozi 2 vari kutaura vanhu vakaenda wese ndo waindiramba ende hapana ngaine mwana saka ndaitomudawo nekuti ane mwana but onda mama tinoenda next court all right